ndikachikwiritsa right. So guys, hazvina kuipa kuramba uchitaura nemunhu wako, asi ukaona usati wadelete number yaex wako mufoni mako musina vana. Okay, regai ndichinje topic iyi, izvo ndozotaura. What to do kana uchidanana nemurume womunhu, kana kudana nemunhu ane munhu wake. What to do ukadiscover kuti urikudana nemunhu ane munhu wake. Ndanoita nokuchinja uyu, ndanoda kuzama kuchinja lighting, ndobudawo ndakatsvukirira here zvekurambe. Oh, sorry, handakuisa flash. Unoziva kugokwe kwatakakurira uko. Ndozvega zvanaita zvaita. Nyaya yekukurira kugokwe. Ndanichitadza kuisa ka light. Wakomana kukurira kugokwe kunonatsa. Right. Guys, ndikudze nyaya iri panapa ndekudai so. Mwoyo muti unomera paunoda. At one point or another, rimwe remakore unogona kukarwada nemunhu ane munhu wake. Mwoyo muti unomera paunoda. So unokarwa ngodana nemunhu ane munhu wake. Toti zvaitika izvo. Uda kuzati what to do. You want to know what to do kana ukadana nemunhu ane munhu wake. Panongori ne 2 stages dzinoitwa. In fact, pane one vanofanga kuita. Ukaona dana nemunhu ane munhu wake, reasons ekuita zvanoenda kuudza ndo akawanda. Kana ukadana nemunhu ane munhu wake, advice ndokudza leave. Yes, oh, ane mukadzi kana ane munhu wake leave. Hapana trick, anzi pari trick. kana hapana kana trick. Zvese zvauri kuita zvichaheta, zvinogona kuheta iwe, zvinogona kuheta marriage yemunhu, zvinogona kuheta vana vake, zvinogona. Saka kana wadana nemunhu ane munhu wake, vakawanda vanhu vari single, leave. Kana wakapusa, then you'll try to make munhu iye asiyane nemunhu wari kudana naye for you. But trust me, once can I have that sweater tozotaura. Trust me, kana ukamusiyanisa nemunhu wanaye, newe uchasiyaniswa rimwe gore neumwe munhu paunenge wanaye. So the best way is to leave. Right. Are you one of those people who are not, I've moved on? Anofamba achudza nti, nini, I've moved on. Inere, I've moved on. Anofamba nepartner yake pedo nekumba kwa X, pedo nekunohenga X, hang around X. Uchida kuti aone to move on. Are you one of those people? Let me tell you the truth. Hausati to move on. Do one sign yekuratidza kuti uchiri kuda munhu. Ukaona uchihenga around kuma areas kwanoziva kuti ndo kwaanowanikwa munhu iyeye. So ndogona kupai kana kuti 50 reasons anoratidza kuti zveshe hausati move on. Yes, deep down uri in denial zvako, but hausati move on. Ukaona uchingoda kuacta too casual, wasa ndakamove on, hanchina basa naye, handizvo hauna kumove on. Ukaona uri munhu anongoda kubvunza kuti saka akazoroorwa here, ari kufamba mazuva ano ari kuita seiko, baba venyu vana nemukadzi. No, usati move on. Why would you keep asking? Usati move on. Uchine number X, wakaiseva mufoni mako, musina vana, you haven't moved on. Number 3, you haven't. Kana uchine number X, mufoni mako, musina vana, wakaichengetere, usati move on. Oh, une number doro utombopota uchimufonera ako. Ma Fridays, takatozi, na baba venyu takato, tinongotaura, nema, you haven't moved on. Oh, unombota wakagara pasi wangu wachita majokes. Uchitaura nezvemunhu waimbori naye kudhara, uchimbotaura majokes. Kuti ndisina baba venyu pacheya papa imboti, usati wamove on. Zvima little details. Kana uchiri kuremember uchida ngoti
Oh, uri so up zvazvokuti unoda kuti murambe muri mafriends. I want to be friends. Nema usati wamove on. Udambosangana muchi, you still wish to get together. Hey, timbosanga tichidya nevana or something. Nah, you start. I start to move on. Or move on. Une murume ona yezvino. Okay. But uri kungovoramba chimukombera ex wako. I start to move on. Or ex wangu papa kadai angadai adoisira uye mumbora. Ex wangu angadai adoputsa kapi. Musati move on. Uchiraza chi chakaitika chi chakaita kutiramba nezveshona munhu wandaida naye. Uchiuda uri kunzwa mwoyo wako uchida kuvudza izvo hausati wamove on. Saka unongokarwa wakutotaura nezvake pano neapo wakutotaura nezvaex wako hausati wamove on. Uri kutomufollowa wako pasocial media neghost account uchimufollowa really? Kana kuti ne account yako chitolike mapicture yake every time hausati wamove on. Uchinawo masongs aya mairidzi aya mota yese arutoti usati wamove on. Uritoramba usati wamove on. Uritukaridza umurangarira usati wamove on. Urutukanzwa atandana naye nhingi upota chiklika maprofile emunhu waridana naye uchiita check kuti ane bhodhi yakakunda yako here chii chiri nani pamunhu wanaye zvino usati wamove on. Ukaona uchita zvinhu zvese zvandataura izvi hausati wamove on. Uchiri kuhanga around nefriend dzaimbosangana dzama iwo nemafriends ake uchiri kuhanga around usati wamove on. Tichataura chirwere icho chinorapwa sei. So pese paunosangana nemashamwari ako anokureminder iye pamaimbosangana muri mese. Okay, idzo shamwari dzake idzodzo dzaiwira nadzo nyangwe dzikakuitira anything chiri nice hauchadzifariri zvese zvadzinokuitira zvinongokubowa hausati wamove on. Hapachina zviri exciting zvinova zvinokuita hausati wamove on. Uchiroda kumbopota chimutengera mapresent ex wako pabirthday rake hauri kanga nhasi dai tatoenda usati wamove on. So inzwa kana une zvinhu zvese zvandataura izvi you need to work harder. So regai tichiona kuti ungaita sei kuti ukangamwe ex wako. Mirai ndikudza zvaunofanira kuita. One chinhu chaunofanira kuita kuti ukanganwe ex wako kana tombotanga usina mwana kuti ukangamwe ex wako mubloke pafoni zvese nemusoro mako. Unozviita sei? Tine vana tozi okay. Saka zvanofanira zvaunofanira kuti kuda kukanganwa crush yako. Kuda kukanganwa crush yako handiti. First of all unofanira kuaccept the situation zveshuwa hapana chinobuda. Izvi idrip inodaiswa pachituna. Zviudze kuti iyi relationship iyi yakavora relationship iyi. Zvafanira kuisa chituna padrip. Waona wadero manje. Zveshuwa ka wapedo kumukangana. So waadmitire circumstance yauri kuti haisi kuzoita. Uyu munhu nyangwe tikadzokera naye zvambofi zvakaita zvakaita. That's the first. Uri kuaccepta situation yako here. Kuti uri single. Even though yari koko achimbopota achida kudzoka kwauri wazvipira kuti uri single. Are you honest with yourself? Kuti you deserve better. Kana kuti iye deserves better. Urozvibvunza. Wambowana kutaura naye here zvaunofila in honest.
kuti umwana munhu ndaimuda hangu zviri benzi riyandairida patechi jejeje wakambowana here mumwe munhu unoudza izvozvo izvo. Don't be harsh on yourself. Uri kupfimba naumwe vanhu vasiri klasi yake vari kuramba vachingopfimba kuti pese pauri tazongoona vanhu vese vari kupfimba vasiri klasi yake. Don't worry about it, but don't go back. Sauramba uchingofunga nezvake chete every time. What you need to do is to distance yourself and forget. Makamboita mese. Uva focusa uri very strong. Nodzi mungu unoona mwana wako so agokufungidza ex wako zvinoitika izvozvo. Ndamboita imwe live hanzi it's nice and majaketi andogona kutengesera ikamuchada manje yaitite business vanoada ndiudzei moda mangani ndokuti nesize yenyu ndokupai kana ndorifara jacket the Lion of Judah. So tatapa piko tatapa kuti unokwanisa here kukuignore zvinhu zvakaita kuti ufarire munhu wacho crush yako kana kuti munhu waidana naye kana kuti hawakwanisi kuzviignore. Tarisa zvauri kufila izvozvo kuti it's a phase ndichaona mumwe munhu andichata kukangana. Zvinonetsa kukangama munhu waunenge uchidana naye, but you don't want to look desperate because unotorwa advantage. So iwewe paunodana nemunhu vanhu vanyuwana vari kudana navo havasi 0 na 1 here. 0 na 1 vakamira so 0 ukamultiply na any number 0. One times 0 0. 10 times 0 0. 50 any munhu wangomultiply na 0. Saka kana munhu waruda kudana naye after your ex ari 0, that's why usingamove on. One habetseri as well. Unoona kuti okay ndawana 1 ndabva pana 0. 1 na 0 vakada kungofanana. The only difference is that 1 anokusiya uri zvauri. Ukadana ukaramba kudana na 0. Ukadana na 1. 1 times 1 1. 7 times 1 7. Inongoramba unoramba uri zvauri. Ukadana nemunhu ndio mesi dzega dzandakanzwisisa ndasingagoni mesi ndio dzega mesi dzandakanzwisisa dzokuti ukamultiply 0 neini number 0. 1 ndiyo number inongori number iyo. Saka ukadanana nemunhu akafanana na 1, zvese zvinoitika muupenyu hwako unoramba uri pa same stage. Then you find yourself uchimisa ex wako. Ex wangu. Because urungori pa waive same stage lewaingori mamakasiyana. Zviri nani zvakutorega kutopinda mulove macho kana uchidana ne number 1 na 0. Because 1 times 1 1. So kana uchida kumove on iwo, first thing unofanira kuita before you move on, zviwane iwewe. You have not find yourself here. Finding yourself. Kutombozvivhizitira kuti ndinonzani ndonzifidza. Chii chazvandofarira. Why ndichida why? Wamba zvinotisa kuti dzimwe nguva unotoka siyana na ex wako unongoattracta vanhu vakangofana na ex wako paper 2. Pazhinji wenyu unongoti uchingopedza kuramba na ex wako woenda mupaper 2 ya same version ya ex but paper 2 inoda working. Vanozamedzi dzimwe dzataita dzine multiple choice waigona kungoweka pabepa wogesa kuti answer ndiyo. Zvino uyu unenge ari paper 2 underworking. So vanhu vazhinji mukatarisa murume wakaramba naye nevarume vari kudata after zvinongoenderana namacharacter. So uri kuenda kupaper 2 yemurume waive nayo. Unoziva zvaikonzerwa nei? Zvinokonzerwa nekuti wakamuvha usati wazviziva. So wakamuvha on iwe usati wazvifinda.
How do you find yourself? Impossible that asi chakatanipezerendelana. Oh, ndakanga ndaona magaro. Okay. Saka ndikambomira kutarira magaro ndombotarirawo brain. Zvino wakati wakaramba wakawana murume wako nekutsvaka nekushandisa magaro. Woramba uchashandisa magaro iwo akutsvaka vamwe varume. Unoattracta squad dzemagaro. Dzinoda magaro. Saka unenge uchifamba uri you keep on repeating the same thing expecting different results. Tonyaya inenge iripo. Saka kana wato pikangano ex wako ka. Tanga waita revisit pakamuona ex wako. Chii chakati ndiva attracted kuna ex. Mazamu. No. Saka banasa njashandisa criteria yemazamu. No. Ndikona munhu no. So otherwise uchagara wakangomisa ex wako. Kana wakaona kuzvimba kwebhurugu romunhu ukaattracta nekuzvimba kwebhurugu rake, ukaramba uchifamba uchitevera vakazvimbisa mabhurugu, unenge uchingoita paper 2 yaex wako kutanga, ende zvinhu zvese zvanenge achiita munhu vamwe venyu muri kudana nepaper 2 yaex wako. So every time panoita kahabit kaex wako zviri kutrigger mabad memories ako naex uyo kuti sei marelationships anga asingashandi because uri kuramba uchidana nevanhu ane matraits aex wako. Ex wako akamurambira kuti anotaurisa saLeon, so chimbotsvaga asingataurisi. Aitaurisa nokuti iwe ndiwanga wakanyarara here kana kuti aitaurisa nokuti iye anotaurisa. Dzimwe nguva munhu anotaurisa unoziva kuti munhu akanyarara akaroorwa nemunhu anotaurisa anopedzisira munhu anotaurisa izvezvo wakanyarara sezvo unogona kudoroorwa nomwe munhu akazonyarara kuita kwindi zvinodonzi unotaurisa. So kutaurisa kuri subject kuri hazvizvezvo zvine answer kuti ninga anotaurisa no zvandoita isusu. Zvinoenda nokuti skero yevanhu vanotaurisa icho ndeipi, because iwowe wakaona wakarambirwa makala atopfeka mabright color. Murume yapfeka makala ndakamurambira makala handiti. Chireka kuenda kumajama ako kuvanhu vanofarira makala, vanhu vanodiwa vanofarira mazikala makala. Chitombo chii wakamona uchibata matacha mudziva wemzi dzichingopera uchibata matacha, what do you do? Unoramba uchitsvaga matacha ipapa? No. Waichinja dziva kana position yauri, but kurelationship hamudi kudero. Murume wako wakamuona mubhawa akakuhurira akakudhurira, uri kudzokera futi kunotsvaka mumwe murume kubhawa. Paper 2. Mamwe maexam anga nepaper 3. Kumetso aita paper 1 inenge iri multiple choice, paper 2 inenge ine maworking chichi. Kuya imwe paper 3 dzimwe nguva inenge ine yemagrafu nana Pythagoras ndoko vaiswa ikoko. Saka dzimwe dzenguva unogona kudanana nemunhu ugobvapo ugonotsvaka umwe futi munhu ava paper 2 manje yanenge achikurova achikuhurira ende achihura nenyoro. Uyu wakaramba ive nemakondomu muwallet. Handiti wakarambira murume kuti anohura nekuti wakamubata makondomu. Zvino uyu wakuenda kwaari anohura uchiwana achiita nyoro pambedha wako wemumba mako iwe uri kubasa. Paper 2 zvokuti unozotarisa state nokuti mubhaibheri kwakanziko ngaimbokuudzai zvebhaibheri. Hanzi mweya yetsvina zvainoita ndiJesu aitaura. Hanzi mweya yetsvina ikadzingwa zvainoita inoenda kure kuinda kure kunyika dzinopisa kuti dzinotonhora pasi uko. Mweya yetsvina kutomboenda yokusiya uri bhobho sezvo. Chadzinga mweya iyoyo hatizivi ndi pamwe ndiJesu vari kutsvaira mweya mwoyo wako uri kutsvairwa clean. But mweya painenge enda inomboenda rega timbonocheka kumba kwataigara kuri boyere. Hanzi painodzoka mweya yachona inodzoka yawana mumba meya matsvairwa yoti ngaendi kutsvakira vhesi rachona mozofunga ndonyeba. Saka mweya yetsvina zvinoita kuti yodzoka yowana mumba meya matsvairwa haipindi haitombotarisi pakaloka pane makiri ndo haipinde. Mirai ndikuverengere vazovafunga kuti zvinhu zvandotaura zvimo mubhaibheri right. Inonzi chiko when the spirits
So handizi ndoitsvaka nchiti kudipa ndozati yanga iri John 16. No, yanga iri John. When the evil spirit haiti kudiko vanoizanyora yapo manondibetsereni. When the evil spirits are sent away, pana anoizere nditsvaka amana izvo ndasinozviplan izvi. Iri kuna Luke man. Right, iri kuna Matthew futa kainyora rikanditsva. Hanzi when I think the Matthew 12 verse 43 na Luke 11 verse 23. Pandozoiverenga chiti maiwe handina bhaibheri rachona. Mana. Matthew 12 verse 43. Ndasingadi kude. Miratona. Matthew 12 verse 43. Hanzi 12, right. Very good. And when an impure spirit comes out of a person, it goes through arid places seeking rest and does not find it. Osaka mweya zidimoni rakaita kutodana na ex wako iroro zidimoni iroro. Panoenda ex rinoenda naye. Murukunza. Seeking way to mira ndikuverenge. Ndikatsvake English ripo. Zvana maBhayibheri mamwe akatranslatewa nevanhu vekumpereni kwaka. Tsvaka Bhayibheri riri. New King James Version, do it right. Yakaitwa nemunhu ari paScotland, right. Hands when an unclean spirit goes out of a man, he goes through dry places, seeking rest, and finds none. So, inzwaika, simweya riya rakadana naro riya. Ripa na ex wako riri. Parakabuda richienda na ex wako pakaenda. Akaenda naro zimwero. Rakaenda riri kunotsvaka dry places, richitsvaka pekunozorora riri kupashaiwa. So then he says, you know what? Rekandidzokere zvangu kui. Let me go back to the house which I came. And he goes through dry places seeking rest and finds none. 44. Then he says, I will return to my house from which I came. And when he comes, he will find the house empty, swept, and put in order. Iwo aramba nezi extra wakora chihura riri kudi wagadzira yourself, try by all means waisa house yako in order. House yanga in order. Chausingazicho kuti spirit riya parinodzoka rawana house yako iri in order pa 45 rinoti haripindi chero kugudza rigugudze. Roti wow, mbameya machena. Then he goes and takes with him 7 other spirits more wicked than himself. And then they enter and dwell there. And the last state of that man is worse than the first. So shall it also be with the wicked generation. So in Vaiga. Iyo kadana na ex wako ukamuramba nditi. Nemazimwe yake. Hairova ex hairova. Zimbavera mano. Raihura. Rasikachakatevana. Ukada ukachairamba mako. Kucharamba mako kugadzira kuti I'm looking good now, I'm ready to move on. Hausaramba wakadzana kuti I'm ready to move on. Vachibva ipapo chinopinda mumadhokororo relationship. Because vari kufunga vari kuti ndikanotora kuZimbabwe. Wauri kunotora kuZimbabwe ndi ex akarambirwa kurova ikoko. Ende iwe yadorova nedemo. Akatombosungwa akapinda muje. So state yemuno. Enonoza zvine zviitika. Ndozoti mazimwe yacho naka anoziva kuunza boys. Pepe panongo kutopfimbwa nemunhu anoda kukuroora pepe. Ausatombona kama kamufesi kari so handsome kanongosvika so. Wapedo kurova kuru. Kuti pana mukomana wandanchida. Ndozokudza mangwana. Pauno ndozokudza mangwana ausatombona kuti dzimwe nguva ex wako anodzoka so ari so charming
baby kani baby ausatombona vamwe vanhu ndine vanhu andoziva imi each time panongoda kutomove on paanoita ex wake anongokaruka ngodarika nepamwe and they can't resist ex wake evo vatorara futi ausatombona kuti unomwe ex wako anongodzoka anytime but ukataimira time yanodzoka ex wako iyi umonite ex wako uyu anopota achingodzoka paadira kana usina umwe munhu ari kupfimba auye izaona anoprofita pese paunenge guys mira ndikudze masati wambozvinotisewo kuti dzimwe nguva panenge wakutomove on pepe watoronga date chichichi ex wako anogona kuti ndiri kuya nemwana mukomana aiwa ndendisipo ndiri kuya nemwana mwana wako ari kugumisa date yayodarika musi unouya chigusvane chemurume akudisturbi unowanzekati tiri kutomboenda kuteki nevana zvedu weekend ndeyako wega chouya chigusvane chaicho uchipinza mumba chokurakasha and chigusvane chinenge hanzi state yacho inozouya state yacho yemunhu munhu waunenge wana chigusvane chiri kuya ichocho chiri kuya chanodana mamwe mazimweya ndomunhu kuti munhu wandinaye anodya anodini anobheta and anotengera take away and anotochengeta vana vangu hapana state yaari yatova times 500 state yawaive yayekudhara neng'anga saka sisi varume so nenge wasiyana nemunhu waunozonowana anenge achikudlisa apedza kukudlisa achikudlisa mazongororo akudlisa mazongororo achizora kokwanoti unobva pamuroyi uchienda pazini muroyi because mazimwe yacho nanonodana mamwe manje saka toita sei manje tirege ndikudze zvatofungoita panoda munhu but zvandotaura izvi hapana anonditeerera zvandotaura zviri stupid kumunhu wese and zvino zviri time consuming zvandotaura relationship yako ikafa tora bepa ukaona relationship yako yakafa usina paunomboona pawakaita wrong maybe my god listen munhu wese uri single nekuti pane zvakakonewawo zvimwe zviviri zvitatu 4 5 actually 6 7 8 zvakakonewa kuita zvakaita hakuna relationship inopera hakuna mvura inopera mugaba risina kucontribute ukaona mvura yapera mugaba is either yaevaporata kana yaevaporata kureva kuti wanga usina kuvhara chimvharo mvura kana ukaivharira umwe inoevaporata ichienda padenga pechivharo yodonhera back saka ukavona iwewe mvura iyi after 2 years isisimo kureva kuti ndakasiya ndisina kuvhara apa yakaevaporata ikaenda but kana papakavharwa apa timbonzwa kuti Isaiah 60 not today saka zvandoora ndezvokuti iwewe ukavona ex wako iwewe makarambana asina kana pamwe panotanga ari wrong don't worry mazimwe yake ekusava wrong ari kuenda kunodana mamwe handi iwe imba yako yawaitsvaira here arambana paunosiyana because mira ndikudze bhaibheri rakati vaviri vachava nyama imwe handiti saka paunorambana naex wako ka pano umwe aenda nenyama youmwe akasiya imba ichitsvaigwa saka pamunorambana naex azvibvunza kuti imba yangu ndo iri kutsvaigwa here ka kuti ndindaenda nemazimwe yandiri kunotsvaka mamwe so pakati pako naex maivata vese makaipanana mazimweya but pane umwe munhu pakati penyu ari kuenda nemazimweya achisiya imwe imba yatsvaigwa kana kuti moita hafu ex akusiyira mamazimweya aendawo nemamwe 2 akumazimweya manje ukadero manje ka magnet yacho kudzokera namutani unomwe ex wasingati anodzokera naye makaita hafu mazimweya mamwe akasara mamwe akaenda ka kukonekitana kudai nti hausatombona mumwe ex so wokuti haumbosiyani naye paangodzokera chadotsva munodanana futi mozorovana futi mukangodzokera chadotsva me makaita hafu mazimweya but kukaita umwe ex anoita hafu osara arisina mazimweya achona akaclear right kuti waclear imba yake yaitsvaira zvamanzwa pavhesa but clear the house is clean zvinofanirwa kuitiwa manje nemunhu asara akacleana house yake asati arega imwe mweya ichipinda kanofanirwa kublock how do you block
ese memories. Mira ndikudze. I know kuti pamunorambana na ex wenyu vanhu vazhinji moda kuzvibudza kuti ex angari useless. Hakuna haungamboshayi chinhuwa unless uri mentally ill. Haungamboshayi chimwe chinhuwa chaigoneka muna ex wako. Chero kuridza muridzo ungatomuridza. Ex wangati kana tambozoro. Haungashayiwi chimwe chinhu chaigona ex. Otherwise rudo fosva. Waidana nemunhu asina kana chimwe chanogona. Sure. Asina kana handsome kana. Asina kana chimwe chaigona. Wakamuda sei? Pawakamuda ipo pane chimwe chakagona. Chakaita kuti unless wango amen kuda ngokwira kwendege. But so iye ex vanokusiya mamuri nyama 1. Handisi kuda kudivorce. Munosiyana musati divorce inozoya mberi. Pamunosiyana ipo paipo. Pane zvinoitika pakati apa. Ndosa ndichiti ni vanhu vanombosiyana, umombonokwirana nhingi, wodzoka modzokera. Maiwi! Muri kuzvi. Wambona kuti vanhu vanodereva varore. Hausana kumbona kuno munhu anosvika 45 years or 50, wodongozogara ari single for the rest of his life. State yake mamweya pakaenda akanotsvaka mamweya. Hanzi state yacho zvainenge yakaita will be worse than the first one. Pana isa vhesi yandizoti ndandisi muparidzi but ndo Bible ndorize. Pana munhu anyora Isaiah. Pandaona munhu anga akanyora Isaiah 50. Kanzi Isaiah 45 verse 50. Ndine muchindisira ine kakoti kuti ndiverenge bozo kunzombotsvaka muBhayibheri romana. Satoti kudi zviri right here kudzokerana na X. Ndakamboita imwe live nditaura kuti romana. Isaiah 60. Manje Isaiah 60 nokura kwakaita. Aiwa musadero guys. Isaiah 60 not kudi. Isaiah 60. Vakomana kane nikuwanda kwakaita na anza rise and shine. Ndo pandangona. Rise and shine, the light has come. Amedewa isaino. So una ex wako andi makasiyana nditi. Kusiyana kwa makaita makaradza kuti. Pane. Listen, kune zvinhu zvinoita kuti munhu ave ex wako. Ndine 5 zvandogona kudzai zvandozane musoro zvandotofunga izvezvi. Hakusi ndakazviverenga ino zvandotofunga. Zvinhu zvinoita kuti munhu ave ex wako kune 1. Kune kuda kunyengeregwa. Kune munhu anokuramba so achida kuti umunyengerere. Iwe wotadza kunzwa message yake yokuti ndinyengerere. Please nyengerere. Anchakunenda kumba kwamai vangu. Munhu anoenda kumba kwamai vake achikudza ndaenda kumba kwamai vangu. Kuda kuti uzive kokuzomutsvaka. Vanhu vaya vatenza vati chikura ndienda kumba kwamai kana uchibuda akufungira kuti waenda nechimwe chikomba. Uda kumuudzire kuti waenda kumba kwamai vako. Uda kuti umuudza kuti una umwe munhu wanorara naye waenda kumba kwamai nema. Kuda kunyengeregwa. So iwo manje uri kunzi ndenda kumba kwamai vangu ukasazviziva tichashaya haisi kuda kundiramba kuda kunyengeregwa. Wo download app yako yekusanyengerera. Ndenda kumba kwamai vangu. Waizodziona shasha ndenda kumba kwamai vangu anditi. Iwo sara unotora chimwe. Listen guys, ukaona munhu andodzokera kumba kwamai vangu, usaita mistake yekunotora small house kuzoisa mumba imomo. Unoona yakapurawa iwe. Nemumwe varume, let me tell you. Ukaona vanhu vachirambana 2, mukadzi nemurume. Enda unopaka mota panze kuti, okay, uyo ari kurangwa ngave andiri single. Uya henyu nemabhegi enyu mpinde uone kuti unobayiwa nebanga. Ipapo. Zvari kuuraya mukadzi uchimuramba. Ndati ngave ndiri single. Zviite, okay guys, zviite izvozvo. Isati neimwe system, kura tine musikanzwa. Taiti kaona vanhu vanodanana so. Dzimwe nguva zvedu taigona ngoenda tongoti. But sorry kune vanhu vatakaitira izvozvo. Sorry kune vanhu vatakarambanisa vakawanda vedu tichiri vapana tatine musikanzwa. Nana magwego west okay. Taiti kaona vanhu vanodanana zvakanaka tobva tangosvika vanhu tiri zvana zvidi. Taigona ngosvika toti tisingavazivi. Zvazvokuita senge takambomona zura nomukomana aumana zvinhu zvataita zvazvo. Imagine uchifamba nabhe wako zvana zveage zvine 13 zvoya zvoti neumwe nhasi anovachinjanisa. Unorangwa kaiwe. But takaita zvivi paipa. But what I'm trying to say ndezvokuti guys, one reason imwe inoita kuti dzimwe nguva musiyane
nemunhu ndeyekuti dzimwe nguva munhu wauri kurambana naye ari kuda kuti umunyengerere. Zvino iwewe hausi kuzviziva uriti ndiramba because atondipa opportunity yekuti ndimove on. Unodana small hi kumba kwabho atakura hembe dzake ataenda kwamai vake. Iwe Wednesday, Thursday, Friday unoona munhu adzoka nedemo. What are you doing in my house? And anodzoka chinda ndakasiya bhurugu rangu ndakamwa bhurugu rangu riseri kweru ainema ungadzokera bhurugu kwira bhazi ugodzoka ugodriva all the way kubva kuzvishava nochivinga bhurugu rakasiya kwarari inema. Aona kuti ape kunyo. So zvandoda kuudza ndezvokuti sometimes vamwe vanhu memusina kurambana. Unoza dzimba zhinji dziri papa vanhu vese vakarambana iwe muri single. Uri single because pane one akangoita stubborn papa. Vanhu vese pane one akangoita stubborn rikati handisi kuda kuti sorry. Most of these marriages are sorry away from, of course dzimwe dzadzo dzakaita sekuhurigwa. Let me tell you ladies, murume ukamuhurira adzoki akadzoka atova chidzoi because murume pride ndikudzira mukadzi muda kuti musho wenyu usaparara. Varume vari mudzimba dzenyu ka vanongori mudzimba dzenyu nokuda kwe3 reasons. Ndakamboita imwe live ndikudza murume ari mumba mako ka anongori mumba mako nokuda kwe3 reasons. 1, ari mumba mako nokuti hazvizivi kuti unohura. Afunga zvinhu zvangu izvi ndezvangu ndega, so that's why ari mumba mako. 2, ari mumba mako because zviri proportional to how much respect you give him. Respect ogona kuzotaura ndiri kutaura on varume's behalf. So in other words ndiri kuti ukagara mumba ukashowa murume wanaye kuti hauhuri, you are one step away from keeping him. 2, ukashowa murume wako respect, and respect kuita zvinhu uchimuretsa unongozviziva. So what marriage yako yatotsiga kana yakadai so. 2 izvozvo ndo the main one. Varume hakuna zvinhu zviombe hombe zvinovapa pride pamukadzi sekuziva kuti zvinhu zvake ndezvangu ndega. Zvimwe zvese zvamunozosara muchitaura muchidii murume hana basa nazvo. Murume akangoziva zvino vamwe venyu munobva maita jealous kuda kuti ndimuitise jealous ndimudze ndakazosangana nanengi manje handizivi nda ndimuradza ndakazosangana navo chaivo kuNigeria. Mastatements ame muchicreata enhema kana angopinda musoro memurume amudzokerani. Do you know why murume wako asingadzoki? Cheka pane pakataura zveumwe murume kuti wakazodziwana wakatsamwa paipa pamwe aitonyeba haadzoki. Ndozati murume wako adzoki. Kana wakangomuratidza kuti wakamborara nomwe murume after masiyana haadzoki. Anongodzoka kana ari desperate zvazvokuti maybe ashaya pekurara. Murume adzoki. Ndiri kukuudzai on varume's behalf. Isecret yandiri kutokuudzai. Saka varume vese vamunavo mudzimba umu vangogarira kanyaya ikako kekuti zvino iwe wakabakwa chihura iwe mere. That's what unoita mwana uchingobakwa chihura so. Murume anoti haiwa mukadzi wangu adero maybe vava vachiverenga ndiro handifungi kuti vava vakarara. I think vava vachiverenga ndiro I think anga mai mwana marara murume wewe. That's what unoti murume akahurigwa ka mukadzi angoti angozvidependera kuti handina bamwana angachida but handina. I don't believe her. Psychologically, you don't want to hurt yourself. A guy doesn't want to stress yourself. That's why you know vakadzi vogana to believe what you want. Mukadzi vogana akabakwa nechikomba or something. And I didn't do it. Believe what you want. So you iye psychologically. Hakuna munhu anoda kubelieve zvinhu zvinomuuraya brain zvinomupa stress. Saka anopedzisira ngobelieve kuti maybe ana ukwiro. But hazvibude mupfungwa dzake. Saka zimwe rako rakaita kusiyana naX riya. Iroro zimwe rakaita kusiyana naX. Rakaenda rikanotsvaka kokunogara. Parakaenda naX rari muna X kazimwe racho. Rakaenda riri muna X. Rikaenda. Iwo panoenda X wako ka. Hausi kuziva kuti X aenda nemazimwe anditi. Mazimwe ari kuenda naX. X wako so what I'm telling you ndezvokuti ukaona X wako asina kumove on. Relationship yako yauri right now iri in danger. Unovanga kugara uri very alert because kana X wako asina kumove on mazimwe akaenda nawo ari kushaya kokuenda. Mazimwe akabva mauri mu relationship yenyu akaenda kana one way akaenda asina kumove on it's like one way kana asina kumove on mazimwe akaenda nawo ari kushaya pekugara.
Bible rinozotaura kuti anogara for how long asipo, but hanzi anoenda kunotsvaka kwokugara kunzvimbo dzinotondora kunze kunopisa oshayiwa odzoka ozodongorera kuti imbe ndo zvinoita varume as well. Zvinozviita munhu wakadai naye anokuramba so achiona kunze kuri green, onotsvaka kwokugara kushayiwa nekuti kashoma. Let me tell you, kashoma kujamba mumarriage uchienda uchinobudirira nemwe marriage nemazimweya unenge unawo. So rule number 1, wakabuda murelationship itomboita time yekubvisa mazimweya. Zvenyu zvokuchita murume wotiza wachitonogara nechikomba, handisana bona munhu akachita murume akanogara nechikomba zvikachembedzana. Azvite kana varipo, azvite vapi. Even vamwe vamunoda kundipa maexample kuti akabva pamurume wake ahura, azvite. The moment waunongoenda wamuhurira murume wako kana waunaye adova insecure, but mukadzi wangu ndaihura naye. This is where you make a mistake, because first aihura newandiri uchichita murume wake. I don't know why you think achakutrust kana maamese. Iye aipretenda kuvesisa chiti hai achisa mavhesi okuchechi. Iwo chitaura naye wakaseva kuti mai Belinda pafoni pake anditi mai Belinda nditi. Iye murume wako wauri kuhura naye ari kuuya kwauri achitasinganitengesa matemo, asi muri kudii? Muri kuziva kuti kana vanhu vanoona matemo magadzika muri kurova bonde, makusenouya senge munhu anonama mapoto, iye achinama iwewe murume ari kubasa. Then mozodecide no, you know what, zvinhu zviri kunakidza, let's get married. Ndakutosiya murume wangu anondorova, unofunga kuti iye akazoona vanhu anonama mapoto, kana kuti akaita video call akaona kune vanhu vanonama mapoto pagedhe, iye ainama mapoto in the name of kunama mapoto aiuya achikunama. But for some reason you have that faith kuti you know what, ndomusiya murume wangu, I can move on. Listen, kana uri small house wakamirira, ndosaka ndatanga live yangu ndichiti what to do if you're dating a married person. Yaita senge confusion, life yaina confusion, it was well planned. Ukaona uchidanana nemunhu ari married uri single, ndichazotaura kana uchidana nemunhu ari married newe uri married. Ukaona uchidana nemunhu ari married uri single, ndakuudzai zvokuita. Leave nhasi usiku, text out kuti shama, do you know hakuna munhu anogona kuramba vanhu vari single senge munhu ari kudana nemunhu ari married. Maiwi unoona vasikadzivesa noti I'm seeing somebody, I'm seeing somebody, I've got a guy. My God, follow them. That guy, I've got a guy, he's busy working in a murume. Kusimbera kuzogona kuramba munhu ari single iwo chitodana nemurume munhu. Ndo mazimwe yacho na mazimwe yacho nakananga akawanda noshedza mamwe manje mazimwe yacho uya akawanda. Ukuoya ngachitora mazimwe yake ofuti. So ex akaenda nemamwe mazimwe ari kushaya kokupinda. Asati adzokera kuna ex yokutanga kunoona timba makatsvairwa, obva asangana newozi ex rako uri nemamwe mazimwe yaro, mamwe anokokanaka, obva akokana akawanda kuti yaiti gare panapa taane dzimba mbiri dzokuloja. Saanenge achiloja mauri imomo na ex. Relationship dzamunoita idzi muchibuda mune dzimwe relationship unozonza vanhu achingoshandisa he hasn't recovered, you haven't found yourself. No, kuvanhu unoita senge kuvanhu ivo pacha vanhu vanofunga kuti you haven't found yourself. It's nothing to do nokufind yourself. Hauna kubvisa mazimwe yayo. It's not about finding yourself. There's reason to find yourself. Ungatadza move on. Mazimwe yacho anogona ari very. Hausatomboona kuti dzimwe nguva wakabva muna ex unogona kuti zvinhu zvese zvatorongeka. Vanhu vese vachitoona marriage kuti iyo marriage iyo. Vanhu vese vachiti gore hariperi pasina muchato. Unongoona rimwe zimwe rimo rimwe racho rakanotogwa rimwe rechitu rinogona kurabha. Rinouya richirabha so zvingurabha kuti blackboard rose richirabhiwa clean. Mufesi akakutarisa songoona blackboard. Once mufesi achiti I'm not ready. You know what? Let's wait. Boom, wachatororwe.
Apa unokuti but takaengager. Vamwe venyu madovana Lord of the Rings, unogara nemaringi 2 years, 3 years. Listen. Name is saying yandakambotaura futi. Ukaona 6 months dzikadarika, munhu warudana naye asina kumbomentiona zvefuture, asina kumbomentiona muchato, haachakuroori. Murume kana achida kuroora hambo haaite months asina kumbodiscuss. Zvinoratidza kuti anoda kuroora. Saka unosangana nomumwe munhu, how long have you been together? 6 months. Usually pandobvunza munhu anenge ari single, ndinobvunza kuti, are you single? Oh no, I've got somebody. Ari serious here munhu wacho. Kana iwe uri serious here? Oh no, not really. We've never discussed. Uri kudana nemunhu usina kutombodiscussa naye kuti muri kuendepi. Wakwira lift. Usina kubvunza kuti mota inoendepi. Just because yakatarisa uko. Unoziva mota inoreversa. Kuna mwana anokwira mota nokuti yakatarisa uko. Mota unobvunza Harare. Mwaenda Harare nechekupi? Bvunza. Muroenda nekuChegutu here. Unokwira mota mugwere yakanzi Harare. Iyo ichinda vaya Kariba. Unosvika next week. Bvunza munopfura nekukwekwe here. Mai vaseka vanhu vaibvunza muri kupfura nekukwekwe here. Ambuya mawindi ambuya. Kune kumwe kwangapfura nako here. Ambuya vakatochenjera vaya. Unokwira mota dzemabhinya yakatarisa uko. Igotanga kureversa wavamo igotarisa uko. Uchashedzera ndiri kuenda Harare. Ndoziva ambuya. Kuti uburuke chimanya unodona ukafa. Ndio mama relationship amuri kupinda. Uri kupinda mu relationship just because yakatarisa uko. Murume wese anokupfimba senga anoda kukuroora. Ndio technique yacho. Ndio istera yachona. Nyangwe mbawa chaimo ukapfimba usingaradzi unoda kuroora mbawa. Vangani vanoenda mbawa kunotsvaka kuroora? Probably 5%. But kana achikupfimba mbawa unofunga kuti uchaita nesandewe. Yo do baby, baby ndokuda. Baby. Iye achida hake one night stand. Asiya mukadzi kumba. Yo ndakufara madhamu vangu cha. Ende kunonza kuda madhamu vangu. Ndio madhamu vangu. Saka yone ngori pa queue yokupinda mbawa. Mfesa chikuenda ndio madhamu vangu. Ugofara uchiti wanzi madhamu. Mana. Bazva zvinowanzoita manje. Pese pauri kudana nomumwe munhu asiri serious newe. Mwari vanounza opportunity yemunhu ari serious newe. Ende vanomeka sure kuti hauikangamwa opportunity iyo uchairangarira rimwe zuva chete. So one of these days unozongoti but kune mufeso ya ende unoziva zvoita Mwari kana. Vanombokudza 3 girls inini vakandiramba. 1 ndichiri kuZimbabwe ndakamborambirwa kuti handina bomber jacket. Ende munhu akandirambirwa kuti handina bomber jacket ndikamuedha apa ndifunga kuti akanda accept. Tati unoziva tiri vana 18 years old. Ndangozi ndikudeyo. Kwenda kwaune mabomba jacket maza anga akaita mazijaketi aibva kuSouth Africa aipfekwa seri nekuseri. Anga ane 666 zvimabhatani zvidiki zvakanzi 6666. Ataitoti ndiye masatanist. Zvimabhatani zvidiki zvaizvozvo. Zvazvina 666. Moaziya man. Aiwanzonge riri return ku other side. Kumwe reta green mukati. So aigona kuti mangwana masikati noko akaripfeka rakaita green. Akambonetsa akabuda pamwe chete nema usina urembe ainzi usina irombe. Masiketi aipfekwa nana mama avaisungira mudumbu. Akareba so akaita mutsvairo but akareba kusvika. Masiketi kuti ukada kuti rireba waingodzikisa kuroreba uko. Zvakabudirana one time. Sister ivavo Ranzi ndotenda Mwari ndakarambana naex wangu. Otherwise ndaitirwa vana vakashata. Ex wangu vainyeba. Ndaimudira malooks ake. So bomba jacket iro riye ndora ndakarambirwa. Umwe unobva ndirambirwa kuti chi ndaive nendiro dzeplastic. Even now ndikatozwana ndodzitenga but hadziwanikwe kuno. Pane tundiro tweplastic twaitengeswa nemashops ana $7. Twatakaita senge tweglass but tweplastic. Twaingo ine makala andofarira macolors mungozvona zvandakapfeka. Twatoti yellow what. Mwari ndomudi murume anoshandisa ndiro dzeplastic. Uri murume here. Ndibva ndatodhambiwa. So wekundirambira bomber jacket
panguva iyoyo zvaimeka sense sure ndasina bomber jacket and I felt so bad kuti nditi mudhara nditengerewo bomber jacket mudhara anga achiri kubhadhara vasisters angu kuti ndinoshanda kupi ndiwanewo mari yebomber jacket. Honestly at that time kana uri murume usina Rockstone usina shangu yainzi Wayne kana Rockstone usina bomber jacket wanga usinganzi murume zvimwana wechikoro. Saka waizoona kuti vabereki vako vakaendesa boarding dzimwe nguva yaiti ukapasa ndokutengera bomber jacket, ukaenda kuuni ukapasa ukaenda form 6 ndokutengera bomber jacket. So isuwa point atina kupasa zvokuenda form 6 A level yacho tatangu buda nezve. Saka mudhara aibva kudza kuti away with you. And vadhara vaiti kana vakurula out, mudhara wangu akandirula out straight away pa zvako zvakatopfuura ndakutodzisa vanin'ina vako. Fair enough. Unongozotozoita faith atokuona wane mari kuti mudhara kutoita faith nini mazuva ano. But kutaura chokwadi vadhara vedu the way they raised us vaikurumidza kutokurasa. Remember mudhara wangu hanzvadzi yangu musikana imwe hanzvadzi musikana imwe ndonga vakaita vamwe vana hameno haumeni vachitsvaka mwana mukomana because they had no faith in me kuti iri dzenga ndini munhu yayo wangu uri wodzengawo zvangu wanguti wangu notarisawo even though ndaenda kusunday school no one had faith in me vanhu vaingodondwa ndandakangoruliwa out. Musikanzwa aivapo ndande musoro mukuru wangu wakatokura iwe musoro wangu wakatoenzana nezvauri ndiri chitukutuku but musoro kakura dai unoziva musoro bhangu so ndiso ana musoro original musoro bhangu vakadzidza nesuna vanoziva kuti musoro bhangu and andi musoro bhangu zveshuwa. Musikanzwa ndaenai but nekunyena manyena mazina angu anga sona yangu vanoziva vanoziva sona nanyena manyena andiri musoro bhangu anga nemusikanzwa my fun is hobo zvazvo kuti havana mudhara they ruled me out andona. So zvinoitika izvo but hauzodzokeri kumunhu yakakurambira bomber jacket actually ndakukwanisa kutenga mabomber jacket 70 right now nepay yangu yepavhiki hauzodzokeri hako but iye ega kana akazoroorwa nemunhu ane bomber jacket waanenge ari koko maybe ari kumusha akafudza mombe izvo zvikati atobva kufigira chirugu chehuku ari kutoisa dhende pasi pedhoo kuti nyoka dzisapinda arare. Zvinoitika. So hanza mubvi mashonga ndokwandobva zvo haindobva zvishavani. So what I'm trying to say ndezvokuti iwe ukasiyana naex wako iwe usafunga kuti bhaibheri rinonyeba kuti vaviri vachava nyama imwe chete. Ndozvanjiti nechihure chiriko mazuva ano vamwe vanhu hamuchazi nyama imwe chete means meat. Unoziva means meat zvinyama because wakarara nevanhu 50,000 kana mwari vakakutarisa kuona means unomaonera vamwe vedu vakaita mafairs chichichi kana takatariswa namwari so ari kudenga ari kuona means meat unoziva means because hanzi vaviri vachava nyama imwe chete. So the more people vauri kurara navo mwari vakakutarisa kuti ona means meat nyika yazara means meat zvairi means meat means yatati means meat tunyama because warara naJehovha warara nawe but zvine danger. Jesu akazvitaura but vanhu havaziva zvebhaibheri vafundisi mazuva ano havaparidzi vanongoparidza zveprosperity nandisi mufundisi panoda kuudza kuti ndozviziva bhaibheri. Mweya yetsvina ikabuda physically ikabuda spiritually kubuda kwemweya yetsvina kuvirizvo yaibuda physical nokuti ex wako abuda mumba mako akaenda hanoziva ex anongobuda musi wanomudzinga pamba pako ex wako anogona kunorara somewhere. Vamwe vana ex munovadzinga handiti vagara vane small house savanonogara kusmall house koitawo vakaita sesu vakangojumiwa nedivorce vasina magirlfriends homeless kutenga uzotenga kutsvaka nzara yebonde utenga kubuda rekandikozvisevha neuyu mamwe yachona. Saka hatina kutomboona pamwe unenge usina kutomboona nguva yekuklina imba yako iyoyo. Saka even mamwe mazimwe yachona panoda kudzoka ka achidzoka noona imba yacho haina kukliniwa yakadosviba makazara munoda rimwe mweya yotanga kurovana saka zvoresistana. Ex wako panenge adodzokera newe mazimwe yako achiti no hamuna nzvimbo muno hamuna nzvimbo. Ex wangu adodzokera neni I'll do everything I can kudzokera naye. Listen chinopa kuti ukasiyana naex wako nhasi handiti iyoyo wauri kutamba naye dzokera pawakamuwana. Munoziva kuti vanhu vazhinji zvataita ukarasa foni unoita sei guys tritai relationship sezvizvi ukarasa foni what do you do ukarasa wallet unoita sei
unodzokera pawaguma kuiona unayo wodini wotarisa quality yangu but wakambona zvinoita munhu kana arasa wallet anotsvaka nemupoto unoda ukatsvaka wallet yako ukati ndandinayo mumba munomu unoona achitsvaka nemubhutsu wambobata bhutsu no saka uri funga kuti wallet yajamba yakapinda munhu kunonzi kuita kwewashaya kutsvaka uta nemugate so iwo wakanga warasa relationship yako iwo dzokera pamakadanana pazvaifaya naex wako hausoda kudzokera naye but dzokera pazvakaguma zvichishanda wotarisa kuti what were the good things zvaiva parelationship iyoyo chii chakaita zvifambe motikari yanga ichifamba nokuti pamatero here kana kuti bhozi makanika anogona kubvunza kuti motikari yafa kupi yafira kupi dzimwe nguva payafa ndo padambuka fan belt kana dzimwe nguva payafa ndo padonhera rimwe bhaudhi we don't know yanga iri pamatero yangoramba ichiinda ndo payazofira afira pamatero so iwo ukadzokera muex murelationship yako yawakamboita ukaona apa zvaifa zvino mistake inoita vanhu vazhinji ka mukaramba naex zvese zvaita nevana vanenge vachiudzwa that man I was never happy in the way. For 21 years you were never happy in a relationship. I was never happy. Wakumana hapana pa makambobata madla chicken ukati thank you hapana pa makambobata makambudikirana ukati zviri kufaya ndo zvazvoita kuona zvinhu zvese zviri negative mazimwe yacho anoda kukuti imbosi yakuclean tikuratidze mamwe mamweya ekukoka wonosangana nemumwe mukadzi ari kufamba uko naye anozviita miss perfect ka wasarambona na ex vazhinji ndakarogwa nedindingwe zvaro dindingwe varume kumasvingo wasarambozana kuti varume kumasvingo irabishi mazimwe yacho anenge achiti varume kumasvingo muramba wakamutarisa marelationship anoita uchanoona chinononga umwe murume wokuzakako kana wokunigeria ane mikwende yemamweya mamwe atisingatozivi tomadescribe sei Nigerians are the best. Rambai makazitara relationship dzacho. Dzimwe dzacho dzinogona kuzvisustain kana relationship. Zvichitofaya zveshuwa chirona zviri kufaya but kufaya kwacho temporary. So state yaunenge uri. Hausotombona kuti even paper 2 yemets zvaita. Paper 2 yemets vaigona kutanga neimwe factorization, ka simple factorization. Find x. Kudai kuti paper 2 nhasi ndoikwatura paper number 2 woisaka angle find the angle what z angle ipaper number 2 iyo kuti nhasi medzi ndorova 100% paunogona kuti page kuseri dzauya na Pythagoras theorem iwe simultaneous equation inenge yakadai ndo paper 2 ndo zvakaita relationship dzenyu unobva ku multiple choice. The good thing about multiple choice in the x wako. The good thing about multiple choice, unoza the answer iripo. Pa number 4, where on the A, B, C or D. So unoza the multiple choice yakanakira pa number 4 unoza the pane one answer iri correct. So une chance yokugesa. Ndokuti B. Dzingani dzatambogona sometimes ukaona answer ngokuti wotsvaka iri padhuze nepa answer yawawana. 3.5. Yeah, I'll take 3 point. Paper 2 haina izvozvo. Paper 2 unofanirwa kuisa working. And paper 2 yainetsa kukopa. Multiple choice waitoka dongorora kana isusu taigona kukopa ukatarisa kwaona munhu akati A B C D. Waikrema kuti A B C D. Onyora A B C D. Ozati saka answer ke waitanga wacheka kuti number yakanyora answer for number 1 munhu anogona. Paper 2 haina kukopa. Unopesera wanyora x is equal 2 but usina working wamuwanepi x wako. Teacher obvunza how did you so ndosa kwaizonzi isai working. Chaka advantage ye paper 2 sometimes kumaths waigona kuita working yako anditi uchiita zvinhu zviri wrong teacher igona kupa 2 marks 3 marks for working so inenge iri out of 5 dzimwe nguva waona munhu akapiwa 2 marks out of 5 but trust me paper 2 kana usina kupasa paper 1 paper 2 makata zvino iwo kana wakafoira paper 1 yemarriage yerelationship wodaenda paper 2 sina kana prepare maths dzacho prepare yourself for paper 2 paper 2 ndo corrections
maticha edu kudhara aiti ukakoniwa macorrections waikwatuka. Saka zvataizoita isu taiti kana wadofoira maths wotsvaka bhuku remunhu apasa, ndipo bhuku rako shamwari. So instead of tidzidze maths dzacho taikopa x pakatikiwa naticha pachikopa by tichikopa macorrections because waiziva kuti ukakoniwa macorrections wakwatuka naticha. But imimi manje hamudi kukopa marriage, munobuda murelationship yenyu moenda kupaper 2 mofoira moti macorrections acho hamudi kutombokopa vakagona vacho andopinda mofoira maibaka nokurowa. Saka tiri kuzama kuti kudii pana tiri kuti nini wakaona uchidanana nemunhu. Let me tell you chitsotsi chinoitwa nevarume vekunana Zimbabwe, Nigeria. Murume wekumusha uko Africa akati ndine mwana, it's as good as married. Ndakukutipa vanhukazi. Ndikakupfimba right now ukanzwa nchitanga kupinzana. Right now ndiri single so nditombotaura ndine vana. Ndotozotaura but ukuona uri munhu anotanga nokuda kuudza zvemwana ndine mwana. Ari murume. Ndokuda but ndine mwana. Ndaramba ipapo. Hamuna iye ari married chete. Angange zvake mukadzi wacho asiri mu-UK. Angange zvake mukadzi wake asiri Zimbabwe. But uri iko somewhere. Zvavanoitira manje ndezvokuti akakuti baba akanzi ngakuti ba awana zvaari kuda. Unonzwa kuti mai mwana varikuda kubhururuka varikuya kuAmerica vakati vachapfuura nekuno. Mark my words. Vika iperi vazosvika. And mark my words, usafona masikati mai variko. Ndingaita sei vana vacho ndikagara vana vangu iropa rangu. Maiwi. Wotofamba chiti that husband anogona kuchengeta. No, vana vanambogara vamboenda America. Dzatidzwa mapassport. Trust me. Vana vangogara varipo. Wakadopfimbiwa munhu yaripo. Akana ari manheru, mukadzi ari kundinetsa, I really want to live. I want to live. Mukadzi ari kundinetsa. Zvimwe zvacho vamwe vacho havandombosviki kweseko. Vanokuti tinogara tese but hativati tose. What is stupid? Takazvitiwawo nezvo takabva nekoko. Takazvitiwa. Ugobhiliva kuti hazvisho havati vese. Yewe. Munhu anoita nhumbu so nemurume wake achikunyebera so nemukadzi wake so. Achikunyebera hativati tese. Tatova ne 2 years tisingavati tese. Yewe. So zvadero manje iwo mukadzi uniwe chingwati ndakazomuwana manje. Hanzi chabata inichi. So iwo ruda nemunhu akuudza kuti kune mwana mwana akazodai. Listen, gara pasi daedza munhu ari kudana newe. Utomuudza kuti listen, baba mwana, mune mukadzi wenyu, I respect my guru. But ndikanyengwa right now, kauda kuudza murume muudze zvazi, ndikanyengwa right now nomunhu ari single baba mwana. Red card. Handichembereri kuitwa small house inini. That way anokutitsa nerespect. Kana kasakurova. Squad iyoyo ine vakadzi kuma ndo inochengera zviri worse. Squad because inoziva kana uda kuona kuti wahurira munhu anohura. Ndinoti vanhu asingahuri ukamuhurira so anogona kungokuregerera so. Munhu asingahuri hakurovi.